I and I'm out at done. Master Kid, Baba back set a motor with big joker. Vila Chatogo, ibiti ne halfway. Irikupi saba getonge chifo. Mafia rangu, inzwai munzo chiri hot. Chiri kushimisa masaga ichachisi nagadaro. Tapinda nagadaro. Diani ane naro ndi mutosere kuzere. Tapinda nagadaro. Inini ndine naro kumagoma ndiri hero. Tapinda nagadaro. Diani ane naro ndi mutosere kuzero. Tapinda nagadaro. Inini ndine naro kumagoma ndiri hero. Iri kutonza mangoma unge hot tot nengoma tiri ayet diri ba easy sephone kunge flight mode bashaya kutichi diri chigiri net maboya man paside ndina apati chimtara chengoma levels pa choose spot filan ndasimbisa magic art ndimuri kupisa munopedza spot ndapinda nagadaro diani ane naro ndimutosere kuzere ndapinda nagadaro inini ndine naro kumagoma ndiri hero ndapinda nagadaro diani ane naro ndimutosere kuzero ndapinda nagadaro inini ndine naro kumagoma ndiri hero vanondimaka this time muchapinda busy nekuti level racho kumangoma ndina lose bijana kupinda sechicago bulls ndogotke ndine mabhazi sawisi level rangu riri kumberi kunge maradona zvandoitaini hapana nozvigona kurutsa ngoma kunge hove yekumedza jona tachi racho pangoma kuita unge barcelona ndapinda nagadaro diani ane naro ndimudzosere kuzere ndapinda nagadaro inini ndine naro kumagoma ndiri hero ndapinda nagadaro diani ane naro ndimudzosere kuzero ndapinda nagadaro inini ndine naro kumagoma ndiri hero ndiri kudhonza mangoma unge hotbot tot nengoma tiri ayet ndiri pa easy sephone kunge flight mode bashaya kutichi ndiri chigiri net maboya man paside ndina apati chimtara chengoma levels pa choose spot filan ndasimbisa magic art ndimuri kupisa munopedza spot ndapinda nagadaro diani ane naro ndimudzosere kuzere ndapinda nagadaro inini ndine naro kumagoma ndiri hero ndapinda nagadaro diani ane naro ndimudzosere kuzero ndapinda nagadaro inini ndine naro kumagoma ndiri hero ndapinda nagadaro diani ane naro ndimudzosere kuzere ndapinda nagadaro inini ndine naro kumagoma ndiri hero ndapinda nagadaro Say tag exclusive.